Muri yeZimbabwe pane chiitiko chakaitika mudunhu reBulawayo Matabeleland. Zviri kunzi pane mwana wechikoro mukomana aita Form 4 paFounders High School akafa mushure mekunge abaiwa nebanga katatu nemumwe mwana wepachikoro apa. Wayne Ndlovu aive nemakore 16 uyo akashayika mushure mekunge abaiwa rutatu pahuro nebanga achavigwa mangwana. Vamwe vadzidzi vepachikoro apa vanoti vaviri ava vakagara vakamakana kubvira kare. Pamwe yaiva nyaya yebhebhi rairwirwa ipapa hamheno. Pati hanzi musi uyu wakazofa Wayne pakava nekuchinjanwa kwemasoko pavaviri ava zvinova zvakakonzera kuti Wayne abaiwe nebanga. Mapurisa vakauya vakasunga mukomana uyu ane makore 17 ekuberekwa anova ndiye akabaya Wayne. Saka nyaya iripo ndeyekuti vaNdlovu vanova ivo baba vemufi vari kuti vanoda kuti funeral service yemwanakomana wavo iitirwe pachikoro paaidzidza apa kuitira kuti vamwe vadzidzi veipapo vadzidze chidzidzo chekuti violence haisiriyo solution. Rest in peace, Wayne.